ndokubva Jesu vanonga tsono akatiwe Philip asatambo kudana zvawaita izvo ndanga ndatokuona kudhara before Philip findeth thee ndanga ndatokuona kudhara Jesu ndobva aita manyemwe saanombotibata ndokubva atanga kuprofita address ndakuona wakagara pasi pemuti wemuonde imomo muna muonde street imomo ndakuona. Nathanael answered and saith unto him, inzwa kana tasvika pano kuno tinoprofita zvese even nemuti wemuonde tinoprofita. We prophesy everything. Hatina chatinosiya. We go and we go much deeper than that. Saka yakona uzoti sei vachiprofita kwabva munhu mazita ane basa heyo Jesu ari kutaura kuti wakagara pasi pemuti wemuonde ndanga ndatokuloketa kudhara. Zviri kungoedza kutaurwa naJesu ari kubva ati hakuna munhu anoti ndine munhu wauyiswa kuchechi naPhilip. Saka Philip chero akazofamba achivhaira achiti ndakakuuyisa ndoda kugadzirisa era iyoyo. Even Philip ari azokuuyisa pano asati atombokuuyisa ndanga ndatokuona kudhara. Kune vanhu vachazoti ndii ndakakuzivisa kukereke vaudze kuti musati mandizivisa kuGMM ndanga ndatoonekwa kudhara ndakagara pahouse number yekumba kwedu.